Upenyu inhava yebenzi, sarura kudhiraivhawo benzi, kwete kungogaya chikochikari, imbogayawo motokari. Guys, hameno kuti ndizvo here zvandaita apa. Mai Tt vakachimhanya. Vakachimhanya paNash Riddim. Varimo mucolor box muya. Color vibes. Guys ndisati ndapinda munyaya kuti musadarikirwa nezvimalatest zvandouya nazvo hapana chokumirira. Subscribe and click a notification bell kuitira patinouya nezvinyowani musadarikirwa. Toda kutaura pamusoro pamurandakadzi Mai Tt. Pane chinhu chandofarira pana Mai Tt. Zvinhu zvavo zvizhinji zvavanoita, kunyange maskiti avo aya, makomedzi avo anoita, masongs avo, ane kaleseni kamwe kandofarira. Ende kaleseni aka tofanira kukadzidza. Tofanira kudzidza kubva pazviri. Hongu pangoma tinenge tatamba hedu vibes, vibe riya. But wana chaunodzidza pamasong. Wana chaunodzidza. Song iyi kai hanzi you are a survivor. Survivor. Hanzi voice up, rise up, roll up. Hanzi kira makata. Song ine message yandafarira. Sandiri kuti kune vamwe vechidiki kunyange kumunhu wese mageto. Hanzi rise up, voice up, kwidza makata, usaneta, usadzoka kumashure. Ramba wakapresa, ramba wakadzvanya yakaindwa nababa Harare. Ndozviri kutaurwa naMai Tt apa. Ramba uchiinda chete. Uri survivor, zvinoita. Usa give up. Forward ever. Saka song iyi, I want to shout out Mai Tt nengoma ravo rinonzi Survivor. Hanzi upenyu inhava yebenzi. Hanzi sarurawo kudhiraivha benzi, kwete kungogaya chikochikari, chimbogayawo mota. Because taita imwe problem yekuti kutori nevanhu vanotozviudza kuti inini kwangu kuchimukoro, kumota hakuzi kwangu. Never, usazviudza manegative words iwawo. Itotaurawo kuti inini benzi ndichaidhiraivha. Uchidhiraivha chingoro chako uchiinda kubasa nechingoro chako ichocho. Speak a word yekuti mangwana ndiri kupinda mumota, ndiri kubva muchingoro ndichipinda mumota. Kwete kutogutsikana kuti inini ndiri wekuchingoro kana ndiri wekubhasikoro. No guys. No. Speak a positive words in your life. Taura ma-positive words mulife. Then usagara watozvipa kuti ini kwangu ndeuku. Aiwa, usazvilimita. It's a spirit of limitation. Chero zvinhu zvakaoma itotaura kuti inini benzi ndichatoidhiraivhawo. Hameno zvaunoshuwa mukati melife yako. Zvitaure kuti inini ndichatozviitawo. Saka rise up, guys. Roar up. Ngatikwidzei makata wamana. Because mukufamba umuka, mulife tinosangana nezvakawanda. Pana vanoda kudhonza kumashure. Pana vanoda kufura, vanoda kuisira pasi. But rise up. Ramba wakasimba. Zvinoita chete. Ende usateerera kuti ndingachanditi zvakati. No, hauraramiri munhu. Ziva chinangwa nelife yako. Handinoda kutenda I want to thank you, Mai Tt. Nekutivhura pfungwa. Vari kutivhura pfungwa. Because guys, haidi kunyeperai.
ndakazviudza vamwe kuti izvi handiti, izvi hazvisi zvangu. No guys, no. Hamati chero haindotovasvira kuti nevakatowinawo muriddim, because rakanyanya ine message song. Togona hedu kuda zvimwe zvinhu zviya zvekuti tongonakirwa, but masongs mazhinji anoimbwa nevanhu ukandofarira hangu mamessage. Hatichida kuti vamwe wedu wotidi tiwane kudzidza kubva pazviri. Thank you guys, ndo chandangoya nacho. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chekumirira guys. Please subscribe and click a notification bell. Kitira patova nechinyuwani, musadarikirwa guys. Thank you. Enjoy song yavapo. Endai pasocial media munyatsokuyiwa. Mudzamise pfungwa mugotaurawo maonero enyu kucomment box. Thank you guys.